Makadii mhuri yeZimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita pano pachirongwa paJCTV Africa muchifamba neni Jethro ah, mwana wekwaMutero. Nhasi ndiri kunzvimbo katikati kuvillage kunonzi kwaVheri ah, kunova ndokwandakakurira asi kune nyaya ah, mucharangarira nguva pfupi pfupi yapfuura takakupai nyaya yemhuri iya iri kutemwa nematombo uh, avasingazivi kuti anenge achibva kupi. E, mushure mekunge takupai nyaya iyi uh, tanga tiri donzo redu ranga riri rekutsvaga vabatsiri vangazobatsiridza kuti mhuri iyi iwane rudekaro uh, pamusoro pematambudziko avanga vachisangana nawo. Zvino nhasi tauya tiri ku, eh, ku, kudare kwaChief Neuso uh, vari munzvimbo yeMusanyati under Kadoma district uh, muprovince yeMashonaland West. E, nhasi tauya pane nyaya iyo yatadaidzirwa zvichinzi aiwa svikai kunoku kune nyaya yakaitika. Nyaya iyi yakaitika masvondo akapfuura yakaitika pamusoro pemhuri mbiri uh, dzinosanganisira mbuya nemuzukuru. Pari kunzi pane muzukuru akashaika masvondo apfuura. Muzukuru uyu achinge ashaika e, pakaita kunenedzeranwa kana kuti kunongedzerana uroyi pamusoro penyaya yekuti ndiani akanga apfuudza muzukuru uyu akanga ane mwana akanga ari pamakumbo. E, mushure mekunge muzukuru uyu ashaika, baba vemwana uyu akashaika vakanonongedza ambuya vanova ndivo vakavachengeta e, vachiti ndimi mauraya mwana wangu. A, mushure mekunge kwaitika izvozvo pakaita makakatanwa mumhuri, pakada kurovanwa e, asi zvinozonzi ambuya ava e, vanga vachinenedzerwa mhosva iyi vakaenda kumuzukuru wavo uya vavakachengeta vakati aiwa inini ndini ndakaita mabasa aya e, ndini ndakapara mhosva iyi e, saka naizvozvo pakazoita kuti nyaya iyi ikwidzwe kwamambo Neuso kuti vaitonge pakati pemhuri idzi nekuti kunenedzerana kwacho kwakazosvika pakunge vanhu vachitotorerana e, e, zvinoda kukuvadza vachida kukuvadzana mushure mekunge ava vakanga varadzika mwana vachiti aiwa maizviitirei mwana wedu achadzoka here hongu mabvuma mhosva asi mwana wedu achadzoka here saka ndiyo nyaya iri mudare ramambo Neuso yatoda kuti tinzwe kuti yafamba sei uyezve ichaendera mberi saka ngatipindei mudare ravo tinzwe kuti zvambofamba sei muroyi abatwa here uyezve ndiani akaita izvi zviri kutaurwa e, nemhuri mbiri idzi ende nyaya iyi ichapera sei ngatipindei muchirongwa e, mudare raChief Neuso tinzwe kuti zviri kumbofamba sei. Fuku. Kuno eh kutanga kuno. Gogo. Yowe. Kuna muna kuna mambo. Mambo. Chimbo ndichazokwanisa mambo kana mapedza natano. Ndakanganisa. Eh. Ndichada kuti musumuke mupike. Musimudza ruoko rwenyu rworudyi. Chandichataura pamberi pamambo ichokwadi. Eh. Ndosumukawo nezvandichataura pamberi pamambo ichokwadi. Eh, ndakazvipasi. Mochitaura nyamangarirwa indongopa mufananidzo pamwe ndiwo zvamuri. Akandibira wimbe dzangu ndomupawo mhosva yake oibvuma kana kuiramba mozopuwa mukana wekurondedzera mese matii ese uyu aibvuma uyu airamba mapira saka mochitaura zvenyu momupa mhosva yake muchidimbu. Ini ndakanzwa kuti muzukuru wangu ashaikirwa nemwana ndaenda kwamai vake. Ah, ah, makuti takarondedzera mupe mhosva yake. Muzukuru wangu akangonditi ndiri muroyi. Ehe, ndiyo mhosva iyoyo. Eh, hanzi makanditi ndiri muroyi unoibvuma herewo kana kuti unoiramba? Ah, ah. Kunonzi ee kana kuti kwete. Eh, gogo, kwai ndakakuti mune muroyi, muri muroyi, munodii? Kwai ndakakuti muri muroyi. Eh, saka ndauya kuno kwamambo kuti tinzwewo kuti akatozoti ndiri muroyi ndinzwewo kuti ndizvi nokuti mwana wandakachengeta. Chimanga chawakaita kuti hanzi wakanditi ndiri muroyi chandakakudlira newandakauraya wonditaurirawo pamberi pamambo tigone kuyananisiwa yaa yako kuti yanguva yako kuti tirondedzera. Chakapa kuti ndivati muroyi pauraya mwana wangu. Mwana wangu akangoita zviya zvekungorohwa nezvinhu vanga ari kuti akara achangopona ne6 days. Ivo havana kugona kuuya panhamo pavo. Takabva taviga takapedza. Tapedza ndobva ndada kuti kunana mudhara vagara kuno ndati ah handi mazuva ati mbuya havana kuuya kuno. Ndovauraya mwana wangu. Vauraya mwana wangu. Ivo vanga vatoenda ukapedza ndatadza kuuya uko. Nenyaya yavo yanga inda. Ndobva ndatodini yagara papai pandati asi wangu yana si handisi kunyenyeredza kuda kuvhengi manje mauraya ndakabva ndaita 3 days takambogara sevillage makaramba ndobva ndaita 3 days ndatoendawo kana ndaitoshandawo vakatouya pai pai saka ndatonzi ivo vasauye kwangu ndisaende kwavo vakabva vauya pai pai vatoti ah sorry zvikuru ndinakapfekedzwa pese kuuraya mwana wako nditoriwo kuvillage pasiri pamba pangu pandati muudza ndimi makapfekedzwa pese kuuraya mwana wangu nezuro vai makaramba wana maka ndakapfekedzwa fesi nevamwe vangu vamwe vangu havatoriko ndo vakatobva vakaenda pana bhuti vavo bhuti vavo avo vakatovaudza kuti andikobva unokusira pedyo kuna kune muzukuru ndinakauraya mwana mwana wangu mwana yakaurayiwa atone abereka mwana ake 6 days ndinaye kumwe zvakapa nditoramba ndakasimba kuti ndimende munomhangara vekumhangara vaitoramba. Mune chamunopikisa here gogo mazonyatsoteera kunzwa maurayiro mukazokumbira ruzivo? Pamusoroi pamwe ndingakanganisa, pamwe ndinotadza. Mwana uyu akafa ndisipo, ini ndabva uko ndina mai vemukomana uyu, tikati hande kupi kunhamo tinochema chi mwana womuzukuru. Ndopandakati ndisvika ini ndakasangana nabhudhi vangu avo avo vasimudza ruoko vakati uko usingaendi uri kunziwe ndouraya mwana wei womuzukuru ati mukasvika pano ndokutema inei nedemo akafuti gudo mwana wabhudhi akati vataite musingaendi kukai mwana wangu mukomana akati musingaendi uraiti ndakagara ndibaba vakauya ava mudhara wokwangu akati hande kurufu ndikati ai kwandaporomisiwa demo handidi muyesu regai ndivate zvangu pai pamba pangu ndikavata pamba pangu vapedza kurasa mwana wavo ndopaakazoenda akati gogo handina kusvika pano inda vasina kusvika pano ndopandakatsanangura ndikati muzukuru akandidzinga kuti musingauye papi pano saka zvandidzinga kuti inoyanana sei iwe muzukuru dai tafamba takabatana taita chinhu chedu hwani tinzoti chii chiripo uyo akati saka tikafamba mwana wangu achadzoka here ndikati a ini handina kudaro ndati ngatifambe tinzwisise akati gogo kutanga nhasi kana vanhu vachikuvanzirai kuti muri muroyi imi ndimi muroyi saka ini ndobva ndagara kumba kwangu kwapera 2 days ndopakauya muzukuru mukati memba bobva ti sekuru varipi akanzi nevana sekuru havapo ndopakanopinda mandiri akuda kundibata pahuro ndikati ka ndondabata chimpinyi akati motova mbimbo totanga kudi kundifura nemarekeni ndopakauya mwana wangu mukomana akati ndimi wandiri kutoda votanga futi kufura chi mukomana ndopavakarwa ndikamanya kwabhudhavo ndikati imi ndambozama kurambidzana ndikati regai kurwa vana munhu wese akaita zvandaita ndinongonzi ndiri chi muroyi saka ndiregai kurwa nemwana uyu mwana wandakarera kubva grade 1 kusvika paari apa regai kurwa chiri bhudhi manye munorandudzira vana kuti ndopakaenda kana nyaya yapera vakatorwa navillage chairman akanzi handiti akakupa soda zvisingasviki pamba pani pagogo ava saka vakazomhan'ara kuno village chairman kuti vemuyananise vana ava uyu muzukuru nagogo kuti vagarisane zvakanaka ndo zvakaitika. Saka imi munoroya here? Handizivo. Munoda kungobvuma kuti apa ndakambowa ndakamboroya apa apa ndakaroya apa ndikaroya asi apa ndikupomerwa apa haa handisiwa. Ndizvizivo. Vanga angu mafriends angu. Mafriend apa handina friend. Aiva musapindura pindura nini ke. Alright, sorry. Taura timidani. Sorry. Ehe. Hakuna muroyi anobvuma kuti ndinoroya. Yachimboti apa pana amai ava ndakambo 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 ndakamboroya apa apa pana baba avo ndakamboroya asi apa pamukundipomera mhosva apa ha apanga mafriends angu andinofana usiku hakuna muroyi ano tipedze nyaya iyi hakuna muroyi ari kutaura chokwadi imi dai makaenda kurufiko makasvika makadzingwa hapana shoma. Ndinenge makataura kuti ah, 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 mfana uyu ari kuvava, ari kuvava. Makangoita munotenga netengo. Imi dai makaenda ikoko makati simudzirwa demo makati makadzokera musha. Ipapo ichokwadi. Saka imimi makaregerei kuenda kurufu. Saka one, imi mamhina kuenda kurufu. Two, hakuna muroyi anobvuma kuti ndiri muroyi. Three, muroyi haapomeri mhosva. Kunyange kuti ah, mai ava ishasha iyi, havapomeri mhosva kuti muroyi. Imhosva iyi. Mhosva huru. Iwe uchimuziva kuti muroyi. Kungoti muroyi imimi, baba muri muroyi. Anouya kuno kudai kune. Iye ari muroyi zvechokwadi. Hameno mambo aida kubvunza kuti iye havana kumuprofita kwavakamboenda here. Inini kwandakafamba hakuna chadai kwandakafambira. Ah, kuno kunoko Hakuna hakuna kwandakafamba. Kumurira mupinda papi? Mukorobya wawa ndo waitofamba naye. Akaitei kuna amai ava? Hameno kuti akamboonekwa musoro wavo. Ndakangonzwa ndizovaona. Handina kuzombovaona. Ndakatongozonzwa kunzi haadi. Ari pano here kuprofita? Muprofita mambo takamudaidza haana kuuya asi ari kunzi hameno zvaakaita musoro maamai ava. Ah, mirai mirai ndimbopira mambo. Kunzi hameno zvaakaita hameno mbiya dzaakaisa musoro maamai ava dzinenge dzinopisa here. Vabva kuvhileji saka mukamboti vabvise heti yavo. Bvisai heti yenyu. Aiwa, ndinoda kuti vanhu vaone. Tendeukai mutariro. Apa aindinamatirwo zvangu, musoro wangu waigara uchitema uchirwadza zvekuti ndaidonha pasi. Handina kunamatiwa zvemwana uyu. Toda kumusungunura munhu uyu. Handina mbonamatiwa. Aiwa. Ima kuti vanga vamwe vachembera kwavagara ipapa sei? Aiwa, ndingotaurawo zvangu zvandaifambirana nhasi ndochechi yandonamata yemadzibaba. Chinja makaiswa musoro. Iyi ini kweshero Kuti kweshero. Chinjo. Vanenge vakaisa mazimbe umu vachidira mvura vachinamata. Musoro wangu waitema uchiita dzungu. Musoro. Kokurai tisinyatsoona musoro. Muri kuona iyi? Mukai ndimusoka. Osiya heti yake. Mukai muona. Mutamai. Ndati chiona mai. Ndati hakuna kuroya arobvuma kuti ndinoroya. Dai achimboti apo pamai ava ndakaita zvakati, apo pana baba ava ndakaita zvakati. Asi apo pamungotipomera mhanje, saka tabata chokwadi kare. Inhema idzodzo. Dai vana baba inhema. Ah, vanoshanda. Yaiva inhema inini. Pakaipa. Ya, mambo nyaya yaamai ava iri mumusha mavo yakakura. Ndofunga mwedzi mitatu kana kuti mina yabva kumasure pana baba vari panapa hameno kuti ihanzvadzi dzavo here kana kuti chii. Ndopane ripoti yakasvika kuno mambo yabva kumapurisa kuti vari kungotemwa nematombo vasingazivi kuti zviri kubva kupi. Ndofunga vanogona kupupura panapa vakatoisa pa paZBC nyaya iyoyo. Saka ndaitombovabvunza apa ndichiti makazobatsirika here vakati hatisati. Saka rogona kunge dambudziko racho richiriko futi iroro ma. Varipo here? Buda. Yego. Yeah. Pamusoro ivangu. Ini kuziva kwangu dambudziko riri pamusha ipapa zvakandirwadza ndichingoona vachinongedzana nemuzukuru wavo. Muzukuru wavo achivati muroyi. Ini ndandisingazivi kuti ava sisi vanofamba. Saka ndakangonzwa uyu achitaura kuti vakasvika panapa ndovaurova ini kana kuvatema. Ndopandakazofamba ini ndakuenda kumagirosa ndichitoenda kunoona kuti vaburuka here vanga vari kuchinzi vari patombo vaburuka here zvishuwa. Ndopatakasangana ndikati ndikasvika kwaChayo kwaitika nhamo unonotemwa ini. Ndini ndakatovaudza izvo saka handina zvinhu zvandaiziva kuti ava vanoroya asi nepadambudziko ravo vakuti zoenda kwa. kwaJohn uko kwavakazonopiswa mbiya iyoyo tichifamba handina chandakanzwa chandakasangana nacho kuti ndinzwe shoko ravo handii. Asi mukukura kwenyu imwimwi mukahwa musoro kune muko kana munamato kana piritsi rinopisa munhu nyama kuti isvodoka. Hakuna. 2 iye murume wacho kuri kunamata hutsvene chaihwo kunoti munoti zviti vaMwari arambirei kuuya pamberi pamambo tainamatirana ndobva zimbe radauka online 3 ko matombo aya makambotaura aya makazofamba mukadii? Eh, inini kumatombo ndinotove neiye mukomana ari panapa akatouya akatombotora zvandaiitiwa zvacho handasingazivi kuti zvobva nekupi saka saka ndaingoitirwawo ndichingopoterwa matombo nekumunda nekumunda nepamba nepamba ndichitadza kugara ndichitsvaka kuti ko zviri kubva kupi zvinhu izvi zvipindu ndandisingazivi kwazviri kubva. Musingamuoni munhu wacho wematombo here? Mukati ishe. Musingamuoni munhu wacho wematombo here? Haa tasingamuoni nyange kutaura inzwi raitotaura tasingasangani nemunhu wacho asi taingonzwa inzwi rinotaura. Zvaiitika nguvai? Zvaiitika kumanheru kuma 7 8 zvinhu zvatanga zvikazotanga kubva kuti kuma 7 to 11 dzemasikati kumunda ndisingashandi. Masikati nemasikati. Eh, eh, taipotserwa matombo. Ko pakahopiswa pamusoro Ava vakaenda ndisipo handina ndopanga varudzana nemuzukuru wavo kuti muri varume ava ndopavakazoenda kuchiporofita chavakaita. Ko iwe kuti zive kuti avanoroya ungaziva sei? Ini ndakati ndiri mwana wangu akati arohwa akaita 2 days. Ndakatombofambawo maprofita una chakare uku pese pechiwedzi. 2 days achingo asingatauri angoita bata mwana asina toyama. Chingofamba chingobata mbuya varwara. Ava. Ah. Ndosaka ndakatonanga kuti handisingana anombova vanzi. Ko chechi yavanopinda yavapisa ichechi? Madzibaba. Mauya nani? Simukai hama dzacho mubhuya mambo ataurei neni. Murume wenyu aripo? Munogara navo sei hama dzaamai aya? Vatsanangura. Sisa. Vape vari kupomerwa. Haa, inini pakugara zvedu tigere zvakanaka, asi zvinhu zviripo ndezvekuti ava kwandiri vatori vatezvara. Ava ndogogo veuyu, asi mukugara kwatinoita manje unongoziva kuti ukaona munhu wakunzi unoroya unotsvaka kuti uone kuti zvabva papi, nekuti gogo ava ndovarera ava saka pakabuda chireswa sana sekuru tinoda kungoonawo kuti mungazvipedze sei mari saka nyaya yauya kuno. Vamwe vacho Muroora mukadzi vava tisitachema navo. Munogara navo sei gogo? Togara navo. Gariyai kuno musatarira. Kuno kwachonya kuterera. Gariyai kuno. Kwaitisiwa kutemwa nematombo mambo. Ndokuti taurisai mambo vanzwisise. Hatisi kutemwa nematombo asiwo ndiye chakatangira pandiri. Nematombo muna October ndopayakatanga kumika muna May. Apa akabva ava kuzotora kuZBC akasara akanditema futi vatora veZBC. Matombo vachiri vani? Matombo aititema. Aibva kupi? Aingobva chero izvi zvaungona ngodonha apa nditema chero futi chero kumunda chero mumba ndakasika nguva ndiri ndega murume aenda kuchechi kubvera. Hamuna mbofambawo maprofita? Ah, taimbofambawo maprofita acho. Anzi aibva kupi? Tikapiwa muteuro uyo tasvika tichitotemwa we. Aitanga kutosanda. N'anga iyi profita iyi haina kutaura kuti matombo anobva kwakati. Hatina kuziva. Ko kuna ana baba munogara navo sei apa? Aiwa, vadzimai vangu ava vanguva tigere tiri zvakanaka, but manje apa handisi kuti zvinhu zvacho zvakazofambawo sei zvinosvikira kuti Pamusai baba. Ava ava ndivo murume wacho gava. Kuti anga anga angataure kuti kaii. Anongorwa imbwa akaigwa. Vaza kutaura kwavaita. Varova imbwa vakaviga chii? Miti. Baba. Hayi ndiri maiguru vangu nhau dzatingonzwa handisati ndichabvunonatsaona asi kungonzwa handina zvandoziva. Ava ndisisi vangu. Zvavari sisi vangu ini ndakangosvikoona kutangira ndibva kwakadoma. Ndaitambira ndibva kwakadoma takanzi ndisasvike asi ndakanosvika pano. Ndikatogarawo navo kusvika vaparara kusvika vaenda ndikadzokera kumba kwangu. Ndopandakazoona vagere pangoni ndikati ko imini zvinhu zvafamba sei kuti murege kubata maoko apa zvikanzi aa ini ndadzingwa ndikati ko vakudzingirai kuti chii zvikanzi ndanzi ndinoroya ndikati imi muchizvizivawo here zviri zvechokwadi zvikanzi ini handina chandoziva ndopandakambozoti gare gare mazuva mashoma shoma sisi vakabva vabuda ndobva vaenda kuchechi vaenda kuchechi hameno zvavainonamatirwa ikoko vanga vachinonamatirira isu hatina kuziva kuti vakatsva ndakuzodzoka pamba pavo ndakazodzoka ndichitsvaga mombe yangu ndobva ndadarika nepa ndimbodarika nepa ndopa ndakaona vakagara mu kumeso kwakazvimba kudai meso asi yakatopfutika kunga zvinhu chii ndopa ndakasvika ndobva ndabvunza ndikati ah, ko chii chapa kuti muzvimbe kudai zvikanzi a ah, ibp ndozvavakaita kandii ndikati sisi BP yacho yanyanyisa zvayaita sei? Imimi nhau yenyu mamagara maisa kwamama kuti muyanatso nemuzukuru wenyu. Tabva pakuti muzvimbe kudai so chii? Muri kunyanya kufungei? Iyo nhau yenyu makaisa maoko ekumadzimambo. Ukanzi haa imimi BP. Ndopandakabva ndafamba ndobva ndasvika pamba peava. Ndikati ah nhaimi bhudhi. Mamboona here zvakaita hanzvadzi yenyu? Vakazvimba kumeso kudai zvekufusirika. Ndakabva ndagamuchira ndikati ah vakatsva vaya vakagadzikwa mbiya kupi kumasowe. Ndikati ah kumasowe kumasowe api iwaya akavagadzika mbiya. Zvikanzi hameno kuwani kwavaienda uko. Ndopandakabva ndatora ah ndobva ndaenda pamusha peava ava ndikati yei vakomana muri kuriona sei dambudziko iri kana makaritarisa imi muchizviona dambudziko iri iri dambudziko iri chii chakonzera kuti isi vanoiswa mbiya pamusoro Zvanzi zvaita sei? Takati tichisvika tina bhudhi ava. Bhudhi vakavabvunza vakati iwe kusvika vanogadzira mbiya pamusoro zvaita sei? Pana bhudhi vakatanga kuvata zvikanzi BP. Bhudhi vakati aiwa ndanzwa kuti wakatsva pamusoro hapana akanga akaona. Ini ndakabva ndasvika mbva ndati pamusoro isisi. Ndobva ndasvika mbva ndabvunza ndikati uyai muone mutsva pavakaita. Vakaoshorwa nevana vaya. Sisi tinoda kuziva kuti chavo chakakupai kuti munotsva pamusoro chii? Havana kupindura havana kudavira vakangoti zvinowanikwa. Tikati ah zvinhu izvi zvakutoda kuti imimi ka tichiudza John kuti akuendesei kupi kuchipatara nekuti kana wakuona wakunosvika pakunotsvaka kureva kuti kana utu hwemusoro wakutodii dzakutotsva dzatova brain munogona kufa zvikazotora sekuti imi maurayiwa asi pasina kuuraya isisi endai kuchipatara ndopavakatanga kufambidzana vachienda kupi vachienda kuchipatara ndobva tangozongoti ah ko nhau yacho zvayanga enda kwamambo kana kumhanyira kunotsva sei zvikanzi ah ini zvazvo zvatondinetsa usi ndaida kuti ndibviswe uroyi hwacho ndikuti ndine uroyi saka ndakanogadzikwa mbiya pamusoro vachinditi hanzi ndine nyora ndozvakapa kuti vapiswe pamusoro apa Mazita enyu. Zvatsanangura kare. Kutsanangura. Hanti vazvizoona baba kuti vatsanangura. Hanti vatsanangura. Vatsanangura zvakanaka. Vatsanangura nyaya yehuroyi chaicha. Uye mukomana haazi kuvanza haana kuramba kuti handina kuvaona. Asi matiri kufamba mese matakafamba mese. Takabata kuti ivava Vauraya mwana wavo. Vabva nyaya iyoyo yamhan'arwa kuno ndobva vakaenda kuti vanobvisa uroyi. Ivo ndo vakatomhan'ara. Ndobva vatsva. Ndobva vauya kuno manje. Ndivo vakatsva. Mai ikoko maenda unodii? Ichechi yandiri kupinda mambo. Anopiswa musoro. Kana ukanzi kwekweshero unoizivawo saizvozvi so handi ndinongosvika pano. Moti pano ndaya pamambo ndiri kutongwa. Ndingati izvi handizvidi. Muno mutonotonga varoyi. Totonga mbavha. Eh. Totonga zvakasiyana siyana madzidza nyaya dzimwe dzakaita dzekurambana dzekubatwa vanhu nechikomba. Totonga futi huroyi. Huroyi yezvo tiri kutoita maapplication kuhurumende kuti nyaya yacho naigazitwe. Varoyi vasungwe vaende kujeri. Kuti muroyi haabvumi. Kumarawi vakusunga. Masara muri muZimbabwe. Kungobatwa chete muroyi jeri. Kuti wakauraya wourawa. Wakaroya kujeri. Vai vanorwara rwara kuti wakauraya. Wobva waenda kuhaikoti wourawa. Zvopfuura. Isitera zvataurwa namama. Hai. Munomu matare edu emadzimambo tine n'anga dzedu nokuti munhu anoramba kuti nzvimbo yandizivi tobva taendesa kun'anga dzedu vagoramba kuti uyu mwana uyu handiuzivi tobva taendesa kun'anga dzedu n'anga dzedu madoctors anotora ropa kuti mwana uyu haziva nzvimbo yaiziyawo tine iyi yedu iyi iri vaviri yakuda n'anga inobva kwandiri mobuda ini disa tobva unoida here n'anga Ndozoibhadhara nei ndisina mari kudai. Asi unoida here? N'anga ndoida asi mari yedare yekubhadhara n'anga handina. N'anga ndoida. Aiwa. Tiri kutaura kuti unoida here? Ko iwe? Ndoida. Ko iwe mabva mai ava? N'anga unoida here? Iya, ndoida. Ah, simukai mubvume mese. Mwana gogo. N'anga. Handina chekubhadharisa kun'anga ndikureva zvisina ndati ndozonetsana nen'anga inini ndisina chekuvabhadhara pamusoro pavo asi kana vachiwirirana ivo nemurume wavo kuti vanobhadhara sei n'anga apa muri kuda kupindura kuti chiya kwambonzi kwambotangwa nyaya yekubhadharisiwa nanto muri kuvhikei kwavana mai Ah, kana vachiuya kuzobatsira ngavatibatsirewo ngavatibatsirewo toda kubatsirwa dambudziko iri kuti rigone kupera awo vanenge vatadza kubhadhara vanopedzera nen'anga Ko nhai mambo, ko kana vachiramba n'anga yacho iyo zvopera sei? Hameno avo hanzvadzi yacho. Zvopera sei? Vanozivana. Muvheji meni kune matombo. Muroyi namona. Ndakuendesa n'anga kuti muroyi abude discharge. Mota mubhadhara. Makumhanya kuti hatibhadhara hatibhadhara ndinoda kuti ava abude discharge. Because wauya kwandiri kwandiri kuda kuti uye abhadhara. Vakabhadhara. Ini ndataona nyaya yacho yakaipa kune pengoma kune matombo kune dii kune zvakawanda wanda zviri kuitika muvhiri. Muvhiri tiri pipi. Pavheri itashinga. Itashinga. Tatokumbira kuna mambo tati mambo anoti uyu ngaabhadhare uyu akaudza gogo kuti vanoroya zvitendeko. Tikati ah vaita vambopindawo ku hakuna vakapiswa nemadzibaba. Ndakuona ana madzibaba hazvizowirirani nen'anga here vaipisa muroyi. Hakuna kurapa wakaita saizvi. Kuti musoro utema usvika kuenda kuchipatara ubaiwa jekiseni zvopfuura zvete. Chii chavamba chii chii chavakaisa kuti vainopiswa musoro. Vakuvanzira munin'ina wavo kuti BP. Pauda n'anga. Vane makavanzirwa imi kuti BP. Hayi ini vakanditi BP ndikazofamba ndikazonzwa ndipwere kuti ah vakapiswa kumadzibaba uko. Ndopandakazouya ndikabvunza ndikati ko imi mamuchinyarara sei musoro mapiswa ndikanga mapisirwei n'anga muprofita anoda kumusungisa ndinobva chakupisira chii zvikanzi haa zvinongowanika saka isi takabva tasvikawo kuenda mberi tikazoona kuti ah ini chandakakwanisa kuvabetsera imari yandakazokumbira namai Musaigwa ndikati mai Musaigwa ndikumbirirewo kudaro kuti ini mari yandinayo ishoma nekuti tikaramba takagarisana takatarisana kudai so vanogumisira vakatemwa saka nhasi tingonondikumbirirawo kuna mambo kuti mari yatinayo imari ishoma kuti vagone kuyandaniswa nemuzukuru wavo Inoda n'anga here? Yeah, inoida. Uyo haanetsi kutaura. Hameno hama yenyu iyo imbogadziranai nokuti n'anga kwainotobva namambo ka haisi yemuno yamunoziva nanyaya yekuti tinozodii n'anga hameno kwamukazviva kwamuri imi Aiwa ishe muchinzi makapa ava vakati makaita mose mune gona one handina kuramba hangu ipapo asi kuti ndati ini. Chekubhadharisa ini semunhu ndabvira kare ndichitemwa kudai handina chekubhadharisa ipopa. Banzi neanobhadhara zvimwe. Ndati n'anga n'anga iri kuvinga vanhu vaviri ava ava tikucheta haivinge vese muri kutaura kuti haveni inovinga vanhu vaviri ava yongopedza nevaviri avo yobvaenda kwemi muri kumhanyira sezvatatobvenda vokutemwa nematombo inongovinga vanhu vaviri ava ava vokutemwa nematombo munenge muripo muti muno kuti kutemwa nematombo mangaitaura kuti zvanhu zvazvo kana kuti ndevavavo vari kukwanibata N'anga iyoyo haibati haibati vakawanda vanhu inongobata kuti ivava. Ndokora nematombo muno ivava. Wakapiswa musoro uchiita sei ivava. Ikuita zvinhu ndokupiswa musoro chete. Chii chaita zvipo? Paipa. Mabula tichiyambo. Gani. Ndinachikukaunsanzadhi yangu nditaura kuti ivo handi vari kuona kuti vakambotenderera mune vanhu vachivabetseredza vachivadii ko nhasi ini kana makungoda kupuwa n'anga bcause ndiyatoziva sekuti zvakapera kana zvina kupera ndi zvaingotema nematombo mamwe anongobva mudenga chero pakabva gwaingopinda ivo nhasi kana vakunzi n'anga tikuti kubetseredzei ivo vati handidi saka zvichapera sei zvinhu izvi nhasi zvimwe zvimwe zvazvibata isaka imwe chete kubata zvinhu izvozvo saka zvinopera sei imi kana makuti hamudi n'anga Imi mimba yamataura zvakanaka asi zvinogara kuno ndakakuita gurokota rangu. Pamusoro mambo, ini ndachikumbirawo kuti veZBC vakaya vakatorawo. Inini ndasangana nedambudziko baba havasipo ndakachemwa ropa richiita kuerera. Ndachikumbira hangu kuti ndibatsirwewo so ndine dambudziko rakaoma. Ah, mese imi madzimai ndatenda zvikuru sei garai zviri pasi madzimai ndakuinhan'anga ikoko ivenga vanhu vaviri ava imwe yematombo mota kutora matombo muchaudzwa nen'anga yangu ini kwete muprofita inoshandisa n'anga yopedzana nevanhu vaviri ava ndicheme zvenyu zvinotaurwa nen'anga iye igodobori iro chema zvese ini ndipa ndozouya manje kuraini kuti raini rese kwavhiriki munogara sei muno vanobva vataura kuti amai ava ah, vanobatwapo yokanyatsoongorora mushe mutofi chokwadi Uyu angadera muzukuru wangu. Ndakadera kuonekwa. Zvabasa, zvabasa. Ndozodera ndina vazukuru kuti vana nine. Gogo, imimi chamanya yakunzi ufana pafuti womashasha. Makuvanzira madzi imi makapiswa muri kwa EPP. Ndangatoona kuti nyaya yaitika ika ijere munhu yandosungwa asi vakazogara pasi neni vakanditi gogo shuwa takakanganisa Arambirei kuuya pamberi. haana kunzwa kuti kuno kwari kudiwa